nokuti hana kundisiya ndoga. Yes, nokuti ini ndinoita nguva dzose. Ini ndinoita nguva dzose zvinomufadza. Saka Mwari paakatuma Jesu panyika paya anga ainaye. Ndosaka aiti Baba vakandituma vari mandiri. Neni ndiri muna Baba. Haasari Mwari asi kuti anoenda naye. Haleluya. Saka Mwari wacho ndimweya. Is omnipresent. Ari panyika ari mumwana anenge ari kudenga. Saka anoti ari panyika ari kudenga otaura panyika kuti unje mwanakomana wangu wandoda munzwei. Izwi richibva kupi? Richibva kudenga. Ari kutaura ndiani? Ndimwari. Aripi? Ari kudenga uye ari mwanakomana. Saka uye hanzwiswe manje panyama manje. Zvekuti mukazvanzi Jesu akagara kurudyi rwaMwari, imi mukafunga panyama kuti kurudyi rwaMwari ndekuku kana vakatarisa marasika. Haleluya. Amen. Mwari ndimweya, saka rudyi rwemweya nderwu. Rwangu nderwu. Ruboshwe rwangu nderwu. Kurudyi rwaMwari nderwu. Mwari haana kuita bhodhveka. Ndimweya, saka rudyi rwake nderwu. Jesu akagara kurudyi, saka mwana Baba agara pachigaro, iye ari kurudyi. Rudyi rwaMwari nderwupi? Haleluya. Amen. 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 Chinonzi rudyi rwaMwari zvinongoreva kururama. Matthew chapter 25 verse ya 32, 33 ne 34. Amen. Amen. Haleluya. Ngabvira pa verse 31 nesokudza kuti asasaura makwai nembudzi, makwai wesa kurudyi, mbudzi wesa kuruboshwe. Zvino achati kune vari kurudyi, uyai kwandiri makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka youpenyu husingaperi hwakagadzirwa imi denga nyika sazvawambwa. Nokuti makandiona ndine nzara mukandipa chokudya, mukandiona ndisina chokupfeka mukandipa chokupfeka, mukandiona ndine nyota mukandipa chokunwa, mukandiona ndisina pekugara mukandipinza mumba menyu. Zvino vakarurama vachati takakuonai kupumi nenzara. Vakarurama kuda kuti pakubudzirwa kuti vari kurudyi ndevakaita sei? Ndevakarurama. Saka ruboshwe kusarurama. Saka Mwari anongone two sides, righteous and unrighteous. Kana uri righteous, you are on his right. Kana uri unrighteous, you are on his left. Hallelujah. Amen. Yes. Wakati areva izvozvo, akati areva izvi, vazhinji vakatenda kwaari. Vazhinji vakatenda kwaari. Amen. Yes. Zvino Jesu akati kuvaJudha avo, Jesu yobva ati kuvaJudha avo vakanga vatenda, kana imi muchigara mushoko chizwai aya mashoko aya audzwa vanhu vese vari panyika pana. Akaudzwa vaJudha vakanga vatenda, ndo vakunzi kana imi muchigara mushoko rangu ramatenda. Yes. Muri vadzidzi vangu zvazvo. Aya mashoko haasi emaFarisi asina kutenda. Ndiye vaJudha vakanga vatenda. Yes. Ndo vanoitwa vadzidzi vaJesu. Amen. Saka Jesu haangoti vadzidzi vanhu vese vese, anoti vanenge vamutenda. Yes. Ndo vanoita vadzidzi, ndo vanogamuchira shoko rogara mavari, uye ndo vanosunungurwa iva. Yes. Yes. Kana imi muchigara mushoko rangu, kana imi muchigara mushoko rangu, muri vadzidzi vangu zvirokwazvo, muchaziva zvokwadi. Saka kana mukabuda mushoko rake, zvokuva vadzidzi zvatopera, ende zvokuziva zvokwadi zvatopera. Munofanirwa kugara mushoko rake kuti muve vadzidzi vake, mugoziva zvokwadi nezvokwadi ichakusunungurai. Saka kusunungurwa nezvokwadi hakuitwa kuvanhu vese vese, kunoitwa kuvanhu vanenge vagamuchira shoko rake. Haleluya. Nezvokwadi ichakusunungurai. Pamwe anoti ini ndini nzira neupenyu nezvokwadi, ndobva ati zvokwadi ichakusunungurai. Saka ari kuti inini kana mandiziva inini ndichakusunungurai, kana maziva zvokwadi muchasunungurwa. Yes. Vakamupindura vakati, vobva vapindura vakati, tiri vorudzi rwaAbhurahama. isu tiri vorudzi rwaAbhurahama, hatina kutongova varanda vemunhu. hatina kumbova varanda vemunhu. Zvino yakareva sei? Saka iwe wakutitaura sekuti tichasunungurwa. Ona unyengeri hwaFarisi. Vari kuti hatina kumbova varanda vemunhu, but pavari kutaura izvozvizvi vari pasi peutongi hweRoma. Havasi kuchitonga vaIsraeri, vari kutongwa neRoma. Saka havasi varanda.
varanda naipa maitongwa nebritani mamusiri varanda moingwa nemunhu moti otaura kuti muda kusunungwa moti unotaura kusunungwa wachiko vatamboita varanda womunisi imi chitongwa nasimiti saka muri vanyengera ndu haleluya hatina kumbwa varanda womunisi unotaura zvekuti chasunungurwa pakudii Jesu akapindura akati chingwa kusungwa kwaitaurwa najesu zvirokwazvo ndinoti kwamuri mumwe mumwe anoita zvivi ndiye muranda wezvivi ndo pandauya kuzokusunungura pauranda wezvivi saka munongosunungurwa chete kana maziva zvokwadi nokuti shoko rangu rinenge ragara mamuri saka nausina kuziva zvokwadi hausunungurwe pazvivi saka pauro anozotoma ingaavongwe nokuti imi maiva varanda vezvivi mukazoteerera nemwoyo rudzo rwedzidziso yamakaiswa kwairi makasunungurwa pazvivi mukava varanda wokururama Romans chapter 6 verse 17 and 18 haleluya mumwe nomwe anoita zvivi ndiye muranda wezvivi saka imi muri kuita zvivi saka muri varanda vezvivi munoda kutosunungurwa pazvivi kuda kuti munoda kutosunungurwa pautongi hwasatani pasimba rasatani haleluya yes muranda ari mumba nekusingaperi haagare mumba nekusingaperi iwe izwa mashoko aya amen kana muri varanda sezvamurizvi hamugare muimba ine kusingaperi nokuti muranda anozobuda oenda kumusha kwake basa rapera amen haagare mumba nekusingaperi saka mukaramba muri zvamurizvi muri varanda uye hamugari mumba nekusingaperi saka anoti mumba mabangu mune zvimwe zvinhu zvekugara aikwaisa kuda ndiyanaenda kakuitai ndomba maari kuti hamugarwe nemuranda haleluya yes mwanakomana ndiye anogara nekusingaperi zokuti kunyangwe baba vakafa vanomusiyira imba anoramba ari mumba baba vakafa vanosiyira mwana imba teerera zvakanaka haleluya amen saka jehovha akauya panyika akaroorwa pamuchinjikwa akafa anosiya mwana mumba ameni anosiya chi mwana mumba saka imba chi ikereke amen saka mwari paanofa achiroorwa pamuchinjikwa anosiya mwana mumba mwana ogara nekusingaperi haleluya yes naizvozvo kana mwanakomana achikusunungurai kana muchisunungurwa nemwanakomana amboti nezvokwadi amboti muchasunungurwa nezvokwadi akududzira kuti handiri kuti zvokwadi ndini kana mwanakomana achikusunungurai muchava vakasununguka kwazvo but still they could not understand him haleluya yes ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama ndinozviziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama asi munotsvaka kundiuraya nokuti shoko rangu hariendeki mukati menyu amen maita rudzi rwaAbhurahama runoshamisa rwokutsvaka kundiuraya izvozvo ini ndinotaura izvo zvandakaona kuna baba vangu ini ndinotaura zvandakaona kuna baba vangu kuti I'm a true witness ndiye anotaura zvinhu zvaakaona hapadiwe hearsay vakanzwa vanodiwa akaona saka indinotaura zvandakaona kuna baba vangu izwani imi munoitawo zvamakanzwa kuna baba venyu imakaita zvekunzwa nemakuva amen haleluya yes vakapindura vakati kwaari ndobva vapindura vakati kwaari baba vedu ndiAbhurahama Jesu akati kwavari Jesu ndobva vati kwavari dai Abhurahama dai maiva vana vaAbhurahama maita mabasa aAbhurahama asi zvino munotsvaka kundiuraya ini munhu akakudza izvokwadi yandakanzwa kuna Mwari Abhurahama haana kuita izvozvo imi munoita mabasa ababa venyu
vakati kwaari, ndobva vati kuna Jesu, hatina kuberekwa noupombwe, hatina kuberekwa noupombwe, baba vamwe, tina baba vamwe chete, iye Mwari. Vabva mukuti Abhuramu manje vakuti Mwari. Haleluya. Chizwa mashoko aJesu manje. Jesu akati kwavari, Jesu akati kwavari, Mwari aiva baba venyu, dai Mwari aiva baba venyu, maindida inini, nokuti ndakabuda ndikabva kuna baba. I came out and came from God. Hallelujah. Amen. Yes. Nokuti handina kuzviuyira ini, Handina kuzviuyira pachangu, asi ndiye wakandituma. Amen. Hallelujah. Saka ndikuita zvandakaona. Yes. Amen. Yes. Yes. Hamunzwisisi sei Saiko musinganzwisisi matauriro angu, nokuti hamugoni kunzwa shoko, nokuti hamugoni kunzwa shoko rangu. imi muri vababa venyu Imi dhiabhori, muri vababa venyu Satani, munoda kuita kuda munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Kuda kwakaipa kwa baba wao ndekupi? iye wakanga ari muurai, Satani akanga ari muurai kubva pakutanga, hamiri muzokwadi, hamiri muzokwadi, nokuti mari nokuti Mwari hamuna zokwadi. kana achireva nhema, Kana Satani achinepa zvake anotaura his nature, ndiye wenhema, nokuti iye ndiye wenhema uye ndiyo baba vadzo. Saka zvoreva kuti izvozvo wakagara zvawaere. Kana uchitomboita manguva yaunonyepa kunyange pafoni, zvauri kutaurira vanhu vese vari araundi ndezvokuti ini ndiri mwana waSatani, nokuti Satani ndiwo baba venhema. Ukatonyepa pafoni kuti ndira eno ndiapata uri mwana waSatani, nokuti Satani ndiwo baba vei venhema. Hazvina basa ari kunyepa kuti uwane munhu akakumirira nemari, uri mwana waani chete waSatani. Hazvina basa kuti uri kuitira kuti arege kugumbuka, arege kuva so disappointed, uri mwana waani chete, nokuti Satani ndiwo baba vei venhema. Hallelujah. Amen. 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 Yeah. Asi ini zvandinoreva zvokwadi, Zvandinoreva zvokwadi handitendi, hamunditendi. Ndozvoita vana, ukavaudza chokwadi havatendi, vanoda nhema. Ukavaparidzira nhema vanotenda neuwandu hwavo, havadi chokwadi. Haleluya. Izvozvi dai tachiparidza kuti kamende risivhe yoka risivhe zvopana pangadai pakazara, taitosungwa nemapurisa nekuda kweCovid. Tichiparidza kuti uya urisivhe mutato wako, pakadai paine vakadzi pana, uya urisivhe mutato wako, vakadai vakazara vachiti amen. Vanoda nhema. Haleluya. Yes. ndianiko kwamuri unganditendisa, Ndianiko kwamuri anganditendesa kuti ndine zvii? Ndiani angandipruvha kuti ndine zvii? Amen. Amen. Jesu aichallenge vanhu, haunonyepa iyo. Amen. Amen. Yes. Kana ndichireva zvokwadi, Kana ndichireva chokwadi, munoregereiko sei musingatendi? Nai marume, ndinokunzwai muchitaura kuti ai shoko ndore chokwadi, shoko ndore chokwadi, sei musingatendi? Kana riri yechokwadi, sei musingatendi? Haleluya. Ameni. Sei musingatendi kana shoko riri yechokwadi? Yes. Muri vana vababa venyu dhiabhorosi. Apa ungati ndatuka apa nekuti Jesu ndiye akataura mashoko. Ndinongotaura zvakataurwa naJesu. Saka nakuri kutuka Jesu akatuka, kuda kuti anobvumira kutuka. Amen. Yes. Yes. Uri waMwari, Ari waMwari, unonzwa mashoko ndiye anonzwa mashoko aMwari, ndiye anoatenda. Kwasiri waMwari, imi hamunzwi nemhaka iyi, ini hamunzwi nemhaka iyi, kuti hamuzati muri nokuti vaMwari. hamusi vaMwari. Saka varume, shoko raMwari hariparidzirwe kuti vanhu vese vatende, nokuti kune vamwe vasiri vaMwari vasinganzwe shoko raMwari. Vanorinzwa ndevaMwari chete ndovanotenda. Saka yai kuti vanhu vese vatenda, vanhu vese ngavaponeswe, Jesu akazvira vanhu vese, aiwa haisi chokwadi, akazvira vanotenda. Amen.
Amen. shoko rino kuti Jesu aiziva kuti ndivanani vasingatendi aitozvizvazvo. Ameni. Saka kusatenda kwako hachisi chinhu chinowani muna Jesu. Kutongozadzisa zvaakaziva kare kuti ishasha imbova yakatenda. Nakudai pakaparidzwa inotosvika pakutofa kunovigwa ichingonzwa shoko kuti haitendi. Mwari akaziva kudhara izvo. And you will not be surprised achikona usina kutenda. Ende Mwari haziva zvakaita kuti kana asina kukuziva kuti unotenda ozotenda otoshamiswa kuti Mwari watenda. Mwari haita izvozvo. Haleluya. Hazviita kuti utende kana usina kuna Mwari unotenda. Nekuti anoziva kuti vanani vanotenda uye vasingatendi ndivanani anovaziva. Amen. Yes. Right, 48 verse. Vajudha vakapindura vakati kwaari, Vajudha ndobva vapindura havaperera kwazvo here tichiti hatina kukuudza here uri muSamaria uri muSamaria mweya wakaipa una mweya wetsvina una simba revaJudha rekuudza Jesu kuti une mweya wetsvina une mweya waBheelzebhubi. Haleluya. Amen. Uri muSamaria une mweya wetsvina. Jesu akapindura akati, handina mweya wakaipa, ina handina mweya wetsvina asi ndinokudza Baba vangu. Zvino imi mondizvidza. Haleluya. Yes. Ini handitsvaki kuti ndikudzwe. Ina handitsvage kuti ndikudzwe. Uriko mumwe unotsvaka achitonga. Aripo mumwe anotsvaka kukudzwa achitonga. Inini handidaro. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka aripo mumwe anotsvaka kukudzwa. Yeye asa respect. Saka anotambudza vanhu kuda kukudzwa. Haleluya. Amen. Jesu adaro. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Saka ukaona mapastor aya nemaprofita enyaya anoda kukudzwa seri aya. Amen. Amen. Anoda kupfugamirwa nevanhu aya. Anoda kunzi father aya. Men of God. Ivo vaya ndiva diablos. Jesu adaro. Amen. Amen. Ndosaka paakabvunzwa kuti ndiani achava mukuru pakati pedu kana maenda. Jesu akati anoda kuva mukuru ngaave semwana mudiki. Mwana mudiki hakudzwe. Amen. Amen. Asi tine vafundisi vanoda kukudzwa. Anotopukutwa bhutsu dust we. Akadikitiraona achipukutwa kudai achiparidza. Kukudzwa achipfugamirwa dzibaba. Jesu akati regai kuidza munhu uri panyika baba. Nokuti baba wedu ndiye mumwe chete ari kudenga. But tinana baba vakazara mudombo. Vari kunzi baba, father. Haleluya. Zvakarambwa naJesu ndozvinoita ufundisi. Baba. Haleluya. Amen. Saka ndevani? Ariko anoda kukudzwa. Ende Jesu abuda pachena. Ndidiablos. Haleluya. Amen. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongooni rufu. Vajudha vakati kwaari, toziva zvino kuti tazviziva manje kuti une mweya wakaipa. Hawapruvha wega kuti une mweya wetsvina. Amen. Wazvipruvha wega kuti une mweya wetsvina, tazviona manje. Kuti munhu haafe nekuti achengeta shoko rako. Haleluya. Inzwa. Abrahama akafa. Navaprofita nesu ana Ezekeri ana Isaya ivo vakuti kana munhu akachengeta shoko rangu haangatongooni rufu. Iye Abrahama akafa akachengeta shoko raMwari. Uri kuna baba wedu Abrahama here vakafa kude, navaprofita vakafa. uri mukuru kuna Isaya here Unozviitani kwewe. Haleluya. Unenge waparidzira vanhu havaite. Yes. Jesu akapindura akati, kana ini ndichizvikudza kwangu hakuna maturo. Unondikudza ndivo Baba. Anondikudza ndiBaba. Avo vamunoti amunoti ndimwari wenyini. But hamudi kutitenda.
muchiti Mwari ndi baba wenyu but ndauya amusina mutenda. Haleluya. Yes. Hamuna kuwaziva imi. Hamuna kuziva baba wenyu. Asini ndilowaziva. Kana ini ndikati andivazivi. Kana ndikati andizivi baba. Ndamurewe nemasemi. Asi ndinowaziva imi. Ndochengeta shoko ravo. Haleluya. Amen. Yes. Abrahama baba wenyu. Abrahama wamuri kuti baba wenyu. Vakafara vachiti. Akafara achiti. Achaona zuva rangu. Akariona akafara. Amen. Because Abraham had a hope to see the day of the Lord. And Jesus is saying, Abraham saw that day and he was so happy. Was so joyful. Akaona zuva rangu. Akariona akafara. Hallelujah. Amen. Inzwa vaJudha vari kufunga panyama. Ipapo vaJudha vakati kwaari. vaJudha vakati kwaari. Iwe ugere kusvika makore 50. Iwe usati wasvika 50 years of age. Wakaona Abrahama. Wakutiudza kuti wakaona Abrahama. How? Jesu akati kwavari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Abrahama asati atozvarwa. Asati asikwa. Abrahama asati asikwa. Ini ndaivapo. Hamudi kunditenda. Muchiti Mwari ndivabonye. Asi moramba kutenda inini. Saka ndinovaboyiri. Kuda kuti hamunditeereri. Haleluya. Abrahama asati avapo, ini ndaivapo. Chirungu chinobva chati before Abraham was, I am. Kuda kuti I am is present and continuous. Saka John anoti akanga aripo na achazovapo wamasimba ose. Abraham asati apo, ini ndaivapo. Saka Jesus is older by far than Abraham. In fact, Jesus is the creator of Abraham. Abraham asati asikwa, Jesus was there. Nokuti ndiye akatozosika vanhu achibva mari. Amen. Abraham asati avapo, ndaivapo. Ipapo vakanonga mabwe take nawo kuti vamutake nemabwe. Asi Jesu akazvivanza. Jesu nobva azvivanza akabuda mutemberi. Nekuti nguva yakaenda isati yadi yakwana. Saka ukaparidza zvakanaka shoko iri unotakwa nemabwe. Amen. Ukaona uchiti ukariparidza vanokanda mari hariziro. Vanofanira kukandwa mabwe. Kana waparidza chaichaisa muparidziro waJesu unotakwa nemabwe. Saka Stephen akauparidza muparidziro uyu akatakwa nemabwe. Pauro akaparidza muparidziro akatakwa nemabwe, vakamusiya vafunga kuti afa. Amen. Hallelujah. Saka Jesu Kristu ndio matauriro ake. Before Abraham was, I am. Hallelujah. Amen. Ndio saka akaudza Moses kuti not I am has sent me. I am ndiye andituma. Hallelujah. Dai Mwari vakatibatsira tinzwise mashoko aya. Mashoko aJesu Kristu anoda kuti kana motoaverenga kudai motobudzira kuti Jesu aiti chii, nokuti akavanzwa zvisingaiti. Amen. Ipapo hapana John chapter 8 Jesu angari mushukudza vaJudha kuti I am God. I am God. Before everything was there, I was there. Saka John anoti pakutanga shoko ranga riripo. Shoko ranga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Pakutanga. Kuda kuti pakuvamba kwezvinhu zvese God was there and nothing else was there. And everything else was made by him. And this God was the word. And that word became flesh. Hallelujah. And that flesh was called the Son of God. God who became flesh was called the Son of God. Amen. God who became flesh was called the Son of God. And that Son of God is Jesus Christ.
Amen. Amen. So Jesus Christ is the word that became flesh. Aye. Amen. Ndo mashoko a Jesu Kristu. Saka ndo mashoko anga kuparidzwa nevaapostoli vataura mashoko iwayo. Pauro anaparidza pana chapter 3 yavaEfeso. Anotaura mashoko akadzama achiparidza nyaya iyi yatachiverenga. Hallelujah. Hey. Chapter 3 yavaEfeso. Yes. Verse 1. Right. 3:1 zavaEfeso. Ephesians chapter 3 verse number 1. Nemhaka iyi. Nemhaka iyi. Ini Paulo. Ini Paulo. Ndiri musungwa wa Kristu Jesu. Ndiri musungwa wa Kristu Jesu nokuda kwenyu imi vahedheni. So Paul akaitwa a prisoner of Jesus Christ because of the Gentiles. Amen. He was made a prisoner of Jesus Christ for the Gentiles to receive the gospel of salvation. Yes. Saka ari kuenda negospel raKristu kuma-Gentiles ndipo. Hallelujah. Amen. Chiri kuti gospel raKristu riri kuenda kuma-Gentiles is the revelation of Jesus that was hidden in the Old Testament or from the beginning. Chakuitwa reveal kuma-Gentiles napo. Ndiakapiwa mystery kuma-Gentiles. Mystery yani yaMwari. Hallelujah. Mystery yaMwari ndeyekuti kudini? Ndeyekuti God, who is spirit in nature, became a man and was crucified and was buried and was raised from the dead on the third day for salvation to be preached to all nations, beginning in Jerusalem. That is the mystery of God, which is being taken to Gentiles by Paul. Hallelujah. Amen. Yes. Kana makanzwa henyu kugoverwa kwenyasha. Kana makanzwa kugoverwa kwenyasha Zamwari dzandakapiwa zaMwari dzandakapiwa. Izwa. Kureva kuti nyasha dzaMwari kuti dzizouya kwatiri isu vaHedheni hadzina kuuya direct kwatiri, dzakapiwa Paul. Why Paul? Because Jesus had announced it on the well in Samaria that salvation comes from the Jews. Hallelujah. Amen. Saka kuti vaHedheni vaone salvation, there must be a Jew. Yes. And that Jew is Paul of the tribe of Benjamin. Yes. They are poor grace for the Gentiles. Hallelujah. Amen. Saka ukapesa nevhangeri murimo kana uri muHedheni waraswa. Hapana kwaunoenda. Amen. Kana makanzwa henyu kugoverwa kwenyasha dzaMwari dzandakapiwa pamusoro penyu. Yes. Kuti zvakanga zvakavanzika. Kuti zvinhu zvakanga zvakavanzika Zvakandiziviswa zvakaziviswa Paulo through revelation. Sezvandakambokunyorerai namashoko mashoma. Varume, revelation yekuponeswa kwedu yakanga yakavanzika, saka akazoziviswa Paul. Ndiye akaona naye kuma-Gentiles. Hakuna mumwe munhu futi. Hallelujah. Amen. Hey. Yes. Kana muchivarava iwo. Kana muchirava mashoko andakambokunyorerai mashoma, Ziva kwangu pane muchaona kuziva kwangu zvakavanzika pane zvakavanzika zvaKristu. zvakanga zvisina kuziviswa Zvakanga zvisina kuziviswa vanakomana vevanhu pane dzimwe nguva. Kureva kuti ari kutaura kuti hazvonge zvakaziviswa vaprofita veOld Testament. Ndo vanakomana vevanhu pane dzimwe nguva. Amen. Kuti vanakomana vevanhu ari kudzokora mashoko aJesu aitaura achiti pane vese vakaberekwa nevakadzi hapana mukuru kuna Johani. Ari kutaura vaprofita vanakomana vevanhu. Amen. Havana kuziviswa zvinhu izvi, vakangooneswa mavisions chete. Mhandara ichava nemimba ichazvara mwana mugomutumidza kuti Emmanuel, ndokuti Mwari anesu kana zvichishandurwa.
mavhizheni havana kuzivisa kuti mwanakomana ainzi achazvarwa ndiani uye kuti Emmanuel zvinoti kudii. What's the purpose yekuuya kwake ndei? Havana kuziziva vaprofita vaingoprofita zvenyasha dzataizaitirwa isu. Ameni. Yes. Zvakanga zvisina kuziviswa vanakomana vavanhu. Hazvina kuziviswa vanakomana vavanhu pane dzimwe nguva. Sezvazvakazarurirwa vapostora vatsvene navaprofita zvino mumweya. Saka kuti in the New Testament these things were revealed to the apostles and the prophets. Not prophet one. Prophets. Saka mu New Testament hatisina one prophet anonzi ndiye prophet wenguva. Tane maprophets akawanda. Hatina anonzi mukasateerera uyu ayewo tinoanonzi mukasateerera ava. Zvakazarirwa vaapostoro navaprofita zvino kuda kuti in the New Testament in the spirit, nokuti mu New Testament ndomauburwa Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Amen. Hey, zvino mweya uonekwa. Jesu akati mhepo hauioni, akozwa kuvhuvhuta kwa. Unozwa kuvhuvhuta, hauzvikwa inobva kana kwainoenda. Zvakaita akaberekwa nemweya izvozvo. Saka akaona neshongo yemoto sakwestion haasiye. Haasi. Hallelujah. Amen. Yes. Right. Zvokuti vahedheni vadyiwe nhaka mystery yakanga yakalanzwa from the beginning ndeyekuti maGentiles vadyiwe nhaka yeupenyu husingaperi pamwe chete nevaJudha. Kuda kuti vahedheni havanzi vega, munotojoina vaJudha kana makuda nyaya yeupenyu husingaperi. Kuda kuti kutenda kwavahedheni hakufanirwa kutangira kwavahedheni, vanojoina kutenda kwakatangira kwavaJudha. Ndokwavanopinda makuriro kuti vazodya nhaka pamwe chete nevaJudha. Mukatanga kutenda kwenyu kuno kwavahedheni, mene nhaka yacho munaiwana kupi? Amen. Hallelujah. Saka nepaine zvitendo zvakatangira kuno kwavahedheni zvisina kutangira kwavaJudha, hazvidye nhaka izvozvo, nokuti vahedheni vanodya nhaka pamwe chete nevaJudha. Kuda kuti join the Jews. Ndosaka Pauro ari kuti rangarirai vatungamiri venyu vaikuparidzira shoko raMwari, mucherechedze kubvuma kwokufamba kwavo, mugoteera kutenda kwavo. Vana Peter hatitange kuno kutenda kunoku, toteera kutenda kwacho mwana wa Peter. Tikatanga kweda hatiwane nhaka. Ndomashoko asingadiwe navanhu manje. Haleluya. Saka pakutenda nekuparidza kwana Peter hatina mbodzwa nzi kwayenyu Roman Catholic, hatambodzwa nzi kwayenyu zvaizvo kana AFM. Hazviko kuparidza kwana Peter izvi. UEFA yaizikanwa pakuparidza kwana Peter. Great Tidings yaizikanwa pakuparidza kwana Peter. Zvazvisiko pakuparidza kwana Peter nana Paul kwaya nechechi one. Saka kana machechi azonda kwaakuparidza ana magutu nanani kuno zvapesana nezvizvo izvi, kuda kuti vahedheni makuda kuedza kudya nhaka meta amuije kunyepa iko because Mwari haashanduke. Zvamakuda kuedza kuita izvo hamuna kwamunoenda izvo, kunyeperana kwega kulo. Noti rechirungu rinoti iro, this mystery is that, the mystery is that through the gospel the Gentiles are heirs. The Gentiles are heirs together with Israel. Right, members together of one body. They are members together with Israel of one body, and shares together in the promise in Christ Jesus. Together with the Jews. Saka amuite body yenyu kuda kuti amuite chechi yenyu kunoku. Vahedheni havaite chechi yavo kunoku, vanoita mamembers ebody yaKristu pamwe chete nemaJudha. Kuda kuti chechi yakapindwa naPeter ndandopinda inini, ndandopinda iyo kana uchida zvenhaka, asi kana usina yako nenhaka pinda yakatangwa namaranga, nokuti Peter haana kupinda namaranga. Haleluya. Yacho idzi manje kuti unoda nhaka here, kana uchida nhaka unopinda chechi yakapindwa naPeter.
ikapindwa naPaulo, ikapindwa naJohn, ikapindwa naJames. Iya inonzi Jacobo ndiyanga ari elder wechechi paJerusalem. Iya ndio unopinda iyo. Kana uchida zvonaka. Asi kana usingadako zvonaka pinda akawana in time message nanana. Moita inyu zvenyika ine. Kana mapedza muenda kunoparara. Muchitera profita. Hallelujah. Amen. Amen. Shuwa kana mada zvonaka apa ndo panopindwa. Nokuti Mwari akaisa vamwe mukereke pakutanga vaapostoli machusi. Yes. Ndo vakapinda muchechi. Saka iwewo chandoda kuti umeke shuwa nchekuti chechi yauri ndo yakambopindwa naPeter. Ndo vakatanga kupinda muchechi vachiiswa naMwari. Saka chechi yauri kupinda ndo yakambopindwa naPeter here. Nokuti chechi yacho i1. Hallelujah. Amen. Izvo zviri munyori kwamugotika une dhasiko terewhite. Peter akambopinda wakaita munyori mamugote. Handisi kutaura zvokuti ndikufadzira, ndoda kutaura zvokuti uponeswe. James akamboita munyori kwamugote. Zvino kana James asamboita munyori kwamugote, iwe uri munyori kwamugote, kureva kuti haudye nhaka naJames. Ende nhaka ichadyiwa naJames ndo 1 noupenyu husingaperi. Kureva kuti iwe huna upenyu husingaperi. Hazvinakidze kuudza vanhu asi ndizvo. Hallelujah. Saka ukapinda hako masuspense kana nzara muJohani Masowe, ukatsvaga mushoko raMwari ukaona Peter asina kumbopinda Johani Masowe, ziva kuti makanyura mese nasuspense. Hazvina basa kuti muri kuprofita muchishandira vanhu zvinhu zvichitoita but panhaka mupindi. Hallelujah. Hazvina basa kuti muri kutoita zvenhombo kudai dzichikandwa mabhazuva, mumwe kumadokero mumwe kugodzi, zvinhu zvichiita. Hamudyi kanaka. Mapedza kuitirwa nezvinhu zvenhombo moenda kuenda. Saka Jesu anoti zvinokubatsirei kuti uone nyika yese wozorasirwa noupenyu mugenda. Mamboshandirwa mupinde mabasa muchishandirwa muone varume nevakadzi muchiroora muchiita vana simbiswa misana. Haleluya. Zvinokubatsira chii wozoenda kugenda wapedza izvo? Vahedheni vadyiwe nhaka pamwe chete nevaJudha, hamudyi nhaka mega verume. Ndosaka shoko rakati gospel inotangira paJerusarema yozoenda kunyika dzese kusvika kumugumo wenyika. Yatangira pai? Yakaparidzwa naPeter ndeyatotenda isusu. Saka vanaPeter kana vakaparidza vakasiya pasina mugodhi apostolic church, hatipinde mamugodhi. Tinotobudako. Kana takabva tapinda munguva yokusaziva totobuda kana tanzwa shoko. Ndosaka ari kuti budai. Iwe vati vaIsraeri vakambopinda muBhabhironi vatapwa naNebhukadhineza, vaiva kusada vakavamanikidzwa, vakapinda muBhabhironi vakagara zvokuti okanganwa uchadzokera kumusha, vati vakazobuda Dhanieri akazoratidzwa achizocalculata nguva akadaro tona pasara 2 days dzokuti chibuda kuenda kumusha 72 weeks. Hallelujah. Amen. Vanhu vanozobuda muBhabhironi nemwe vakambopindamo. Haurambe uri muBhabhironi nekuti hausi weBhabhironi uri muJudha. Hallelujah. Nyangwe mukamboenda Ijipita nekuda kwenzara but you must go back home. Saka ukamboenda kwamugodhika kana uri muJudha you must come back home. Hallelujah. Amen. Kana uri muIsraeri unechomukati come back home ibva kuti uri Masowe. Yes. Kuti vahedheni vadye nhaka pamwe chete nesu. Vahedheni vadye nhaka pamwe chete nesu, ari kuti nesu ndipo po muJudha wemba yaBhenjamini. Saka kuti mudye nhaka motojoina vanapo. Nemitezo yomuviri pamwe chete nesu. They are part of the body, kuna kuti nhengo dzekereke pamwe chete nanapo. Saka kereke yakapindwa naPauro ndiyo anofanira kupindayo. Saka Paulo ari muEfeso. Uri muEfeso. Paulo ndiye mangari. Hallelujah. Yes. Right. Vakagona
pamwe chete nesu vakagoverwa pamwe chete nevaJudha promise yeupenyu husingaperi muna Kristu. Haleluya. Munotogoverwa nei? Neivhangeri. Saka munoparidzirwa mopinda. Azviite kuti uparidzirwe wotanga. Ukaona munhu akatanga haana kuparidzirwa kana kuti haana kutenda. Ukaparidzirwa utange. Ukasangana naJesu utange. Paulo akasangana naJesu akanzenda muguta ndoba unozwa zvokuita. Kuchechi ndo vakarifewa. Ndo kwakazosvika kubhabhatidzwa chamwari. Yes. Paulo ndoba wabhabhatidzwa. Kwakuzoparidzira vanhu vachipinda muchechi maakapinda iye. Vamwe hapana vabhabhatidza vakaparidzira. Kungotanga izvozvizvi kuvabvunza kuti makapinda sei muapostoli weAfrica. Vati ndini ndakaitanga. Saka havana akaparidzira. Havana akavabhabhatidza. Vakazongotanga kubhabhatidza vakanga vataura navo. Ivo havana akavabhabhatidza. Saka murume uyo agari nhako. Zvino shoko racho rakati tofu rikatungamira rimwe bofu. Haleluya. Baba vaye hapana akavabhabhatidza. Ngataura nechokwadi. Nokuti munhu akatanga sangana haana munhu anomubhabhatidza. Iye anozokotanga kubhabhatidza imimi mamuteerera. Iye haana anomubhabhatidza nekuti atanga. Asi vakanga vaparidzirwa neakaparidzirwawo vakadai kubhabhatidzwa vakapinda. Zvino havana saka vakatanga. Saka munhu wese akatanga sangana haana kubhabhatidza. Anopinda sei? Nokushoko rikuti tendeukai mubhabhatidzwe nezita raJesu kuti muregerwe zvivi. Saka baba vaye havana kuregerwa zviva. Saka pavari papa is a complete sinner. Imuchiteera sinner ura. Haleluya. Munhu wese akatanga haana kutenda. Nokuti kana watenda utange unopinda. Amen. Haleluya. Ndakanzwa makandiwa achiti ndakabhabhadzwa kuFM. Saka namakabhabhadzwa kuFM mukazobuda makatsauka pakutenda. Saka vakateera makandiwa vese vakatsauka pakudini? Pakutenda. Amuponeswa rume. Ndikutaura kana FM iri chechi yaJesu vamakandiwa vakabuda muchechi saka hapanze. Saka kunze ndiko kune mbwana varoi. Kana FM iri chechi yaJesu vamakandiwa vakabuda muchechi. Saka hazviite kuti ubude muchechi wotanga chechi. Ukangobuda muchechi watsauka. Vacharamba vakabuda pai? Muchechi. Hakuna kurwendo. Kana FM iri chechi. Haleluya. Amen. Kuna vakambobuda muchechi Paulo akatongera kuti Dhimasi akandisiya. Akada nyika yazvino. Abuda muchechi. Haleluya. Vamwe vakatongera naJona zvinhu vakabva kwatiri. Nokuti vakanga vasiri vedu. Vakabva kuti vaonekwe kuti havasi vedu. Dai vakanga vari vedu kudai vaigara nesu. VanaJona vaive kupi? Vaive muchechi. Saka vanhu vakabva muchechi. Saka havachataurirwa zvokunamata Mwari wavo. Mfundisi, kana muchiti munhu abuda bendizana patsanangura nechikuti munhu ari kunzi abuda angachifamba neuyu azoenda achiparidza achina nekubuka abuda here kana kuti abuda nokuti kana abuda zvandikutaura Paulo aifamba mirai munzwe baba chimirai munzwe Paulo paaiparidza kwaakanoparidza haana kutanga zvimwe zvinhu zvinosiyana nezvizvi zvakavapa haana kudaro yaingonzi chechi paJerusarema pakabva Paulo paJerusarema achienda kunoparidza kuvaHedheni yangonzi chechi muEfeso chechi muKorinto zvimwe zvairi kuitwa kuJerusarema ndizvo saka ava vabuda muFM vatanga UFI zvatoo zvinhu zviviri zvakasiyana hakusi kupfuurira mberi kutsauka dai vanga vachipfuurira mberika sangano rainarondana ichinzi AFM today yonzi AFM iri paNational Sports Center yakura harisi rimwe chete harisi kutsauka kurashika ndosa izvozvizvi mukaenda kuvafundisi veAFM mukati vamakandiwa inhengo yenyu yakutaura kuti no havasi nhengo yeAFM vakabuda vakatanga zve ngataura nechokwadi pana vakabuda muAFM havasiri nhengo yeAFM yanhengo yeHFI vanhu vekuHFI vese vanoungana kwaya havasi veAFM havana kana relationship vakabuda kunyange mukanofeka rubhabhatidzo mukakopa rweFM hamusiri FM chete
naini munhu akabuda muzanu pefana mbarizani kumatongerwo enyika chaiwo zvinopera izvi munhu akabuda muzanu pefana mbarizani pefe mai mujuruzva wakabuda wakaremba zanu pefe hazviiti baba hazviiti kana neta zvepanyika zvichiramba kozvamwari havaparidze shoko rimwe chete dai vari rimwe chete vairamba vari pamwe chete jesu akati vese vatenda kwandi vafanira kuva vamwe havafanira kuparadzana kuparadzana mabasa enyama kova ni mabasa asatani muverenga vagaratiya aishe kuparadzana baba musavake zvinhu zviizvo kuparadzana vanodini kizani yakura kuratidza kuti asiri ukoko asiri abuda but varingotaura zvezanu pevi imwe cheteyo takahondo asauti haizizani baba church haitangwe nemunhu according to the word of God inotangwa neropa raKristu aiwa kuna kupfuurira mberi kunochinja zvinhu kana uchipfuurira mberi nezvakatangwa namarika hauna changwa nobvumirwa kuwedzera kana kutapudza vakati musawedzere kana kutapudza saka yakatangwa wechinzi chechi kunokuya kunzi yefa pawedzerwa apa hazvisizvo ba saka hamudye nhaka chechi yakatangwa nejerusarema saka inofamba ini inopinda mairi mukaenda kunoparidza munongoparidza inonzi ichechi iri kuchinhoeko maparidza kwete yenyuba ndozvaita napauro imi nongori mushumiri motobva muchinhevenda kwe hamutangi arinzi isangano renyu riri kuchinhoi mabuda saka mukabva nhasi imimi mukaenda Britain kuchechi zviri kuitwa kuBritain muchechi nezviri kuitwa muBritain muZimbabwe zvofanira